Ini ndonzi Dion Chivandire ndakamirirawo Perseverance Chivandire weku Extreme Quick. Isusu takapatnawo neTeen Rescue Mission kubatsiridza Mr. Matuka nezvavari kuita zvinoshamisa muno mudema muchitungwiza maziko vachiempower mayouth edu kuvapa simba rekuita dressmaking, kuita motor mechanics, kuita makosi akasiyana-siyana ekubata nemaoko. Zvichavabatsira mayouth aya kuti remangwana ravo ringe rakajeka. Substance abuse haichange iripo, umbavha chaiwo huchipera muvana vedu kuburikidza neTeen Rescue Mission. Ndinotenda, ndinoitwawo Mr. Abraham Matuka, ndiriwo mutungamiri panapa paorganization inonzi Teen Rescue Mission. Nhasi uno tiri kufara zvikuru nokuti chiitiko chatiitira zvakanaka, chatiri kuona mayouth vechidiki vagraduata mumacourses emaoko anovabatsira kuti vatange kuita zvinhu zvavo. Tiri kufara kuti takwanisa kuita mayouth 22 tanga agraduata zuva ranhasi. Iyi iri graduation yekutanga yedu kubva patakatanga kuita organization inoyi. Saka tiri kufara nokuti pavakomana nevasikana vagraduata vamwe yacho munyaya dzekubika, dzekusona, dzekugadzira motikari, dzekuwelda, dzekuita zvemakeke nokubheka. Saka zvinhu zvatipawo mufaro. Vamwe vana vakatoshaika vapinda mumatambudziko iwayo. Tinashe akashandisa madrugs for more than 5 years akapera. Nofunga mazuva achitaura kuti ndane matama se vanogona kupupura kuti paakauya pano hatina kuvanza, takabuda pachena kuti takupai mwana wedu, asi mwana wedu pari zvino is recovering from drug abuse. Ndokutenda ise nerudo rwamakamupa. Ndakanzwa seva kupupura, ndakachengeta testimony yenyu muchipupura pamusoro paTinashe. Tinashe akugona kumuka achengeta huku, Tinashe akugona kumuka achigona kubika ega zvanga society. Ndinoitwawo Tinashe Maonzo. Ndakarwawo ndozvisho ndiri Worldgate. Testimony yangu kana mama wangu vanozondipupurirawo. Testimony yangu inini ndandiri mudambudziko rekutora madrugs. Ndakaita nguva yakareba ndichigara pamba ndisina zvekuita, ndobva ndazopinda nawo nemadrugs. Teen Rescue ndakarescuewa zveshuwa, handigoni kutenda ende ndicharamba ndichitenda Teen Rescue Mission nekundibatsira kwayakaita. Zvino kana pane wakandiona pandakauya, haizvo ndatone matama ndakachinja zvandakaita, ndakandoparara. Asi koma Abraham Matuka akauya vakanditora akati chiuyawo tibatsire mukusiya kwaunongochita madrugs. Chii chaungade kuita kuti umbowana chinhu chekuita focus. Ndakabva ndatanga kuita motor mechanics. Nditori makanika izvezvi. Ndinoda kutogadzira